Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the freshest gossips. Fresh makuwa ari kupisa guys, ari kutenderera pa social media. Mai Titi vanyora kuti first time ana passion java kuporofita zvinhu zvabuda chokwadi tatajaira vana machulinjaya chitiudza zwemuno kaprofita. Ndozvataraona Mai Titi vadedza kuti sezvo maprofita nyaya yakaitika kuNigeria kuti ndiani achawina, chitiudza zwemuno kamuZimbabwe kwete kumhanya bani. Mumwe munhu akati hakuna profeta akadai, mumwe munhu akati it is prediction not prophecy, mumwe munhu akati zvajavha hameno kuti Mwari akamusika sei, mumwe munhu akati dzinoona idzi it's only that the devil doesn't want to let him go, mumwe munhu adedzera kudaro kuti dzinoona idzi, mumwe munhu akati politic idzi dziri cheap kuprofita, muno ndaona taita temblu run vanhu vakamhanya asi ndanzwa izwi richiti achapinda mupower. Ndozvataurwa nemumwe anga achitaurira pakuti video yacho guys ndakaiona pangana yadedzera kuti I see glasses, I see gunshot chichi achiprofita zvezvo kuNigeria kuti ndiani achawina. Saka vanhu vazviramba vadedzera kuti muri profita venhema, munotaura zvamusingazivi, muri kurova mbanje. Mumwe munhu anyora kuti passion java haana kusiyana namadungwe, same WhatsApp group. Mumwe munhu akati hatinei nezveNigeria, taura zvemuno. Mumwe munhu akati this was just a guest, nothing there. Mumwe munhu adedzera kuti igesi chete iyi yawaita. Mumwe munhu akati it's not a prophet, it was a prediction. Mumwe munhu akati passion tiudze zvemuno kuti takamira papi pamaelections. Mumwe munhu akaseka akati kikikikiki kakajuma kamunhu aka kakagetsa asi kakabata zvinongoitika pabhora kuti the both team to score. Mumwe munhu akati this guy anoona it's only he plays too much but vakakura naye can tell. Vamwe vangati wakufarisa satarira zvasingazivi. Mumwe munhu akati mbanje mukudziwanza prophet. Mumwe munhu akati so many have the gift of seeing the future but it does not mean they are of God. Mumwe munhu adedzera kudaro kuti nyange achiona zvake zvamuri kuti aona but haasi munhu waMwari. Mumwe munhu akati plus physiologically that ruling parties in Africa have 90% probability of winning elections. No need for prophecy needed. ED is winning this year elections because he has everything: army, politics, CIO, ZEC, etc. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akadedzera kuti kugetsa zvepolitic number 1 zvakafanana nebhora. Mumwe munhu akati just like betting, passion was just predicting not prophesying. Mumwe munhu akati kunyangwe zvikaita zvine chokwadi to me ane manyepo, this guy is not a prophet, maybe of doom, yes. Mumwe munhu akati uye akati maprediction aya kubhora zviriko izvi, both team to win, ndozvadedzerwa nemumwe. Saka guys, I don't know kuti munoti kudi kana kuri kuti makaiona video yacho. Please comment down below mutiudze kuti aiprofesa here panganai kana kuti aingotora machances sezvinoitwa kubhora kuti both team to score, because neniwo video yacho ndakaiona ndakatobata musoro ndikadedzera kuti zvaari kutaura zvakadhakwa, because kana mukadedzera mukataura zvepolitic obvious, especially kana kuri kuti kuAfrica especially paine party inowina, it's obvious munongoziva mega kuti zvine zvakamira sei. Saka ndozvachitaurwa nevanhu. Vamwe vanhu vadedzera kuti zvangofanana nekuprofesa yamuZimbabwe. Obvious unoziva kuti ED anowina, unozviziva kuti vanhu vachamhanyiswa chichi, unoziva kuti vanhu vachariga. Saka usati udze zvakadaro tokuziva kuti uri kuprofita wenhema. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.